Mangwanani vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi muri seiko mukomanashi? Inini ndaona nyaya yababa avo vati ivo vari kutsvinyirwa nemudzimai wavo. Ndiri kuda kungovaudza kuti zvinhu izvi zviri kwese. Inini ndainge ndichishanda, but murume uyo wandainge ndigere naye iye ainge asingashandi. Inini ndainge ndisina mwana naye, but kusaiti ndaiva nevana vangu vaviri, iye aivawo nemwana wake 1. Mukomanashi ndakamira nababa ivavo kunyange zvazvo zvinhu zvavo zvainge zvakavaomera kubva pane chose ndainge ndichingomira navo, but dambudziko rakazotangira pekuti ivo pavakazongonobata mari yekureba mukuburikidza vange vazotamba iya inonzi Betway, ndokubva vazowina mari yavo yainge yakawandisa. Ndakabva ndangoona munhu atonditiza pamba panguva yekutambudzika kwangu, ndipo pavakabva vasarudza kuti vange vachinditiza. Zvinhu izvi zviriko mufunge, dai zvazvo zvaibvira. Mukomanashi maitisanganidza henyu nababa ivavo, nekuda kwekuti tose tiri kuziva kuchinonzi kurwadziswa nevanhu ava vaunenge wakambomira navo, kana kuti tobva tangosimudzira neupenyu tiri tose. Please vigai zita rangu mukoma. Inini ndakasiyiwa nemunhu chaiye uyo wandainge ndichitengera kubva kupendi remukati, wandaipa chikafu patafura. Ndainge ndisingatombomukonoreri kuti iwewe hausi kushanda, ndini ndiri kutenga chikafu pano pamba. Ndainge ndichitomira naye kunyange zvazvo zvinhu zvake zvainge zvakamuomera kudaro, kunyange amai vake ndini ndainge ndichitovatengera chikafu. Asi akazongonditi handina kufitana naye nekuda kwekuti ainge ava nemari iyo yaainge ahwina mushure mekunge abheja Betway yake iyoyo. Akabva ati inini ndakashata iye munaku nekuda kwekuti ainge ava nemari yakawandisa. Hanzi ndava kudawo veklasi yangu. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatitaurei navo mucomment section. Eish, vanhu vanotsvinya. Hanzi iko zvino hausisina kufitana neklasi yangu yandava nayo. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu brother Nashi? Inini ndakumbirawo phone number dzenyu kune friend yangu. Phone yangu yakafa. Ndauyawo, please ndiri kutsvakawo rubatsiro kune vanokwanisa kundibatsira, kana kune vaya vanonzi sekuru samaita. Mukoma, I've been through a lot in my life. I am a 30-year-old lady. Mumba medu takaberekwa tiri 2. I am the last born, first born mukomana. Amai vangu na baba vangu vakarambana. Amai vangu pavainge vachiri nenhumbu yangu. I think rejection yakaitika ipapo ndo iri kukonzeresa kuoma nekusungwa kwelife. Zvinhu izvi zvakatotangira apo pandainge ndichiri mudumbu. Amai vanoti vachiri musikana vainge vachishandira baba vangu nemukadzi wavo semusikana webasa. Then one day baba vakabva vazopindira amai vangu ndokubva vazovabata chibharo. Mama vakabva vazoita pamuviri, pakabva pazozvarwa brother yangu. Baba ndipo pavakazoroora mama vangu semukadzi wavo wechipiri. Mama vakaroorwa, asi amai guru zvinhu izvi zvainge zvaitika vakarakidza kuti zvainge zvisina kuvafadza. So zvinonzi amai guru, mukadzi wababa, ndipo pavakazotsvaka mushonga wekuti vasunge amai vangu vange vachifa mushure mekunge vakatakura pamuviri. Ivo amai guru zvichitaurwa zvinonzi vakatora bhurugwa raamai remukati, bra nebhande ravo, vakabva vagadzira zvinhu izvozvo. Asi zvinhu izvi zvakazofumuka, vakabva vaenda kuchechi, ndipo pavakazobatwa vakashandirwawo. Ndo zvakaitika kuti mama nababa vange vachirambana. Mama vanoti vakatomboda kuzviuraya vaine nhumbu yangu iyoyo. Ndakakurira kumusha kwaamai, ndainge ndichichengetwa nagogo amai vaamai, because ivo mama vainge vachigara kutown
vainge vachishandira kutauni ikoko. Ndakati ndiri mudiki zvekumagrade 1 age iya yekuti unenge wava kudzidzira kugeza wega, ndine mapundu mamwe andainge ndichipota ndichibuda kusikarudzi uku. Mapundu awa aiti kana akatanga kubuda kusikarudzi kwangu aiita kunge ndinenge ndatsva zviya zvakadunduvira ropa. Zvinhu izvi zvaibuda 2 to 3 days per week. Semwana ndainge ndichingotiwo ameno, asi zvairwadza, especially paya pekuti ndinenge ndava kuita weti, ndipo pandainzwa kuti ndinenge ndichirwadziwa nekuda kwemapundu iwavo andainge ndichibuda kusikarudzi yangu. Asi handingati mapundu awa ainge ari mapundu aya anoitika kana uchiitira weti mumachira, cause inini ndaiva munhu ainge asingatomboitiri weti mumachira. Ndakurawo ndaigona chaizvo kuchikoro, asi ndakazongotanga kukanganwa zvinhu kusvikira ndatova dofo chairo, kuita sendainge ndakatotorerwa pfungwa dzangu. Ndine time dzandinokwanisa kungochema kutozvibvunza kuti kochiko chakaitika pandiri, kana hanganwa dzacho dzandiinadzo dzakawandisa. Ndaiva nemaplans nelife yangu, asi zvese zvinongoenda musango. Shungu dzekudzidza dziripo, asi vanogona vakatora pfungwa dzangu. Mukoma, hapana kana chandinoita chinobudirira. Kana ndatangawo zviya zvekutengesa hazvitengwi. Vanhu zvavanongoita kwandiri ndezvekuti vanongouya vobva vakwereta zvinhu zviya zvandinenge ndichitengesa, asi kuzoti vanhu vaya vange vachizobhadhara zvinhu zviya zvandinenge ndavakweretesa, vanhu havabhadhari. Izvezvi ndiri kushanda mumba, asi mari yangu kana ndakazvitarisa haitomboshandi zvachose. Mukoma, mari inogona kungoshayika mumba, asi ndiri munhu wekuti ndinogara ndiri ndega. Kana ndikanotenga chinhu paya ndinogona kungobva patil ndisina chandiinacho. Chinhu chacho chandinenge ndatenga, change nereceipt, ndinokwanisa kungozvisiya ipapo. Ndinozotofunga ndava kumba kuti ingawani ndakanganwa zvinhu zvandanga ndatenga mushop. I am 30 but handina mwana kana any stable relationship. Ndinotopfimbwawo nevanhu vekuti vanenge vaine mari dzavo, ende vanenge vari vanhu vanenge vakatodzidza chaivo, asi marelationship awa kana ndakamatarisa hapana kana kwazvinombosvika. Ndiri munhu wekuti kana ndikapfimbwa nemunhu kana ndikapinda murelationship nemunhu iyeye, zvinhu zvake zvinomuitira chaizvo. Ndiri munhu wekuti kana ndiri mumarelationship handiunzi bad luck kumukomana hangu, zvekuti kana asina motikari kana stand akatanga kudanana neni anotowana mari yakatowandawo, okwanisa kutotengawo kana kutoita tunhu twake. But dambudziko rinozoitika nderekuti mushure mekunge ndatanga kudanana nemunhu iyeye, kana akatanga kubatawo mari dzinenge dziri hombe, munhu iyeye anobva atondidhampa. Ndakatomboitawo bonde iro rainge risina dziviriro noumwe mukomana, ndichitodawo kuti ndinge ndichibatirawo pamuviri, asi nhumbu yakabva yatoramba kutobata zvachose. Pane kwandakazoenda ndikabva ndanzi inini ndiri mukadzi wechikwambo, hanzi I am married spiritually ende handiroorwi, ende ndiri munhu wekuti handizvare. Baba vangu vakandiroodza kuchikwambo, mukomanashe. Munoziva, ndinombofunga kuti dai ndisina hangu kuzvarwa kwacho, iko zvino pandinofamba vanhu vanotoshamisika kuti uchiri musikana, hanzi ndava kutoita kunge chembere. Asi kana ndakazvitarisa, ndiri munhu uya wekuti anokwanisa kutoiswawo mumupanda wevanhu vanonzi vakanaka. Kugeza ndinotogezawo, kupfeka ndinotopfekawo zvipfeko zvakanaka, ende ndiri munhu ari very smart. Asi zvekunzi ndakurisa kudarika makore angu zvinogara zvichingondirwadza pose pandinoudzwa zvinhu izvozvo. Vamwe vanhu ndivo vanoti kana vakanditarisa hanzi ndinochinja face, kuita face seyechembere. I am broken, mukoma. Dzimwe nguva mutoro wacho unondiremera. Mufunge henyu. Ndichazodzoka zvekare neimwe secret, mukoma. Please musazokanganwa kusvitsawo nyaya yangu kuna sekuru Tembo. Munge muchibvunza kuti ko kana pfungwa dzako dzakabiwa dzingadzoka sei, nekuti ndinoona sekuti inini nebrother yangu
tisu chete tinotambura, vamwe vese vanhu vane mari dzavo ende vane mari isingaiti mukoma. So ndinombofunga kuti pamwe our father sacrificed inini nebrother yangu kuti tinge tichizoshandiswa nezvinhu zvavo kuti vamwe vana vavo vakwanise kuita mari. Zvinhu zvacho hazvitombonzwisisiki zvachose. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu achishandisa foni yeshamwari yake. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatitaurei naye mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Anzi, hello mukomanashi, makadii zvenyu mukoma? Inini ndiri mukadzi uye ndaita dambudziko mushure mekunge ndapiwa mushonga wemupfuhwira. Mushonga uyu ndakaupiwa navamwene vangu kuti ndinge ndichipa Habi mushure mekunge ndaona kuti Habi wacho ainge anyanya kundinetsa nekuda kwechipfambi. But kunetsa kwaHabi kwainge kusiri kwekuti aindinetsa nekuda kwechipfambi chete, but aiva munhu airova, waiti kana ukamubatira angava ari mamessages pafoni kana kuti pai, Habi aibva atanga kukurova. Ende aiva munhu wekuti kana akaenda kubhawa paya paanodzoka dzimwe nguva aikwanisa kukumutsa kuti unge uchitanga kumubikira. Zvainge zvisina basa kwaari kuti unenge wamusira sadza kana kuti warisa mumicrowave. Iye aibva akuudza kuti ndiri kuda kuti unge uchitanga kundibikira zvaizvezvi. Apa Habi dzimwe nguva aikwanisa kuzodzoka achibva kubhawa zvekuma 3 am kana kuti kuma 2 am. Ende nguva idzodzo zvisinei nekuti anenge apinda mumba nguvai, ndipo paingokuudza kuti muka utange kundibikira. Ende dzimwe nguva waikwanisa kuti chimirai ndingokubikirai riri sadza chete sezvo chisevo chiripo. Iye aibva akuudza kuti buritsa chisevo apa chinenge chakatofriza. Mukomanashi ndaigara ndichingotambudzwa. Ende aiti kana apinda mumba aisada kuti iwewe unge uchirara. Dzimwe nguva aikwanisa kuti paya paanenge apedza kukumanikidza kuita bonde newe, apa iwewe mumwoyo mako unenge wakabatikana usingakwanisi kutaura nekuda kwekuti anenge akumbunyikidza. Mukomanashi, dambudziko iri harina kutanga kare. Inini ndiri munhu wekuti ndakapinda murelationship nemurume wangu not long ago. Pandakatanga kudanana naye ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari munhu aiva ari decent. At that time ndainge ndichitodanana neumwe mukomana wangu, but uyu paakazondinyenga ndakabva ndakompea, ndikabva ndaona kuti uyu murume uyu airakidza kuti munhu aikwanisa kuzondipawo life yainge iri nani. Ndokubva ndazodhampa mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. This happened 2 years ago. Ndo pandakaroorwa. Ndakati ndichinopinda mumarriage mangu imomo ndakabva ndazoitawo mhanza yekuti ndakabva ndatanga kudiwa navamwene vangu. Vaindida zvimwe zvekuti zvainge zvisiri normal. Tainge titori tsikanditsikewo. Umwe musi ndakati ndakagara zvangu ndichichema nekuda kwekuti ndainge ndabva mukubata mamwe mamessages awo ainge achirakidza kuti murume wangu pane umwe musikana waainge abva mukusangana naye pabonde. Ende zvavainge vachitaura ipapo zvairakidza kuti vainge vatapurirana chirwere chiya chepabonde, because musikana uyu ainge akatora mapictures achirakidza murume wangu achiti izvezvi ndiri kubva kuchipatara, uri kufanira kutiwo unge uchienda kuchipatara nemudzimai wako kuti muende kunorapwa, nekuda kwekuti kana mukasaenda mose kuchipatara kunorapwa chirwere ichi chepabonde chawandipa hachifi chakapera. Because inini kunyange zvangu ndapiwa mapiritsi, but paunozouya kwandiri unobva wazondizadza zvekare. Ende mukadzi wako kana akasarapwawo chirwere ichocho chepabonde chichangoramba chichingotenderera pakati pedu tiri 3. Saka ameno kuti mudzimai wako uchamuudza sei kuti muri kufanira kuti munge muchienda kunorapwa chirwere ichi chepabonde? Kana usingadi kuenda naye, it is better kuti tingocancela relationship yacho. Saka ndainge ndichichema, ndakangobata foni paya. Vamwene vangu ndipo pavakabva vasvika
vakabva vandibvunza kuti wai uri kuchema, ndokubva ndavarakidza zvose zvandainge ndaona mufoni memurume wangu. Ivowo vamwene vangu vakabva vagara neni pasi vakati, hazvinetsi muroora, chiendai henyu kuchipatara murakidze mamessages ose awabata mufoni make, but chiendai kuchipatara muroora muende kunorapwa. Takati tazoenda kukliniki kuya tadzoka, ivo vamwene vangu vakabva vazondidana. Takati takagara paya, ivo vamwene vangu vakabva vasunungura chimwe chipfundo chavainge vakasunga pazambia ravo, ndokubva vanditambidza kamwe kainge kakaita kamudzi neimwe powder, vakabva vandipa vakati, muroora, zvinhu izvi zvandiri kukupa ndinofungidzira kuti une ruzivo nazvo. Zvandiri kuda ndezvekuti unge uchienda kunobikira murume wako muchikafu. Matambudziko ose auri kusangana nawo ndinomaziva, kunyange inini ndakasangana nawo apo pandakapindawo mumarriage. Varume vedu ava ndizvo zvavari, ivo vanongodawo zvemadrezi. Kunyange inini ndakatobatsirwawo nevamwe amai guru vangu pandakapindawo mumusha imomumu. Asi unofanira kuti kana uchibikira murume wako chiregedza kumubikira fish. Kana ukangogara wamupa mushonga uyu, haafaniri kuti ange achizodya hove. Kana ukazongokanganwa ukamubikira fish, zvinhu zvose zvandakupa izvi zvinobva zvashaya basa, ende iye anobva atoita wese. Zvinhu izvi unofanira kugara uchingozvirangarira muroora, kuti kana ukagara wangobikira murume wako izvi zvandakupa izvi, haafaniri kuti ange achizodya zvekare hove inenge yabikwa nemaoko ako, mukomanashi. Saka ndo zvakazoitika, ndakazopiwa mupfuhwira wekuti ndinge ndichipfuhwira murume wangu naamai vake avo vanova vari vamwene vangu. Ivo vamwene vangu vakangoti pavaroora vavo vose vainge vakangosarudza kuti inini navo tinge tichiita secret iyoyo, ende ivo vakataura zvekare vachiti kunyange pavakatanga kupinda mumusha umu mandakazoroorwawo inini, vakabva vati ndiwo matambudziko avainge vachisangana nawo, ndokusaka vakabva vazosarudza kuti vange vachizondipa mushonga iwoyo wekuti ndinge ndichizobikira murume wangu, mukomanashi. Saka ndizvo zviripo, inini ndakapfuhwira murume wangu. Please ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Nguva zhinji ndinoti kana ndigere nemurume wangu, kana ndikatanga kufunga kuti inini naamai vake ndizvo zvatakamuita izvi, ndinombofunga kuti ndoita sei, ndomuudza chokwadi here kana kuti ndongoramba ndakanyarara. Please post for me, mukomanashi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we, hanzi inini navamwene vangu tine secret yedu yatinoshare. Please ngatitaure navo mucomment section, vamwene vari wrong here kana kuti vari right kubatsira muroora kuti mwana wavo ange achidyiswa. Hei, zvakangooma hazvo vedu we, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.